makadi muri yeZimbabwe ndinonzi Musiwa Chakuchichi. Tadzoka zvakare kustudio yaane Shamba. Tadzoka nyaya yeumambo hwaChiwero kuti titaure zviri kuitika maererano nekwaChiwero. Gadziko yatainga kuno kuti tigosvika kuno kustudio inyaya yekuti ushe hwaChiwero hausati hwagadzikana zvakanaka, asi tiri kuona mushure Cornelius Chengera achipiwa masimba ekuita izvozvo neChiefs Council. Zvisiri izvo pamutemo nokuti pane dispute kana pane mheremhere panofanira kuti mumwe omira uyo omira kusvika nyaya yagadziriswa. Ndina kutanga kutenda president wedu vaEmmerson Mnangagwa varivo president Second Republic of Zimbabwe vakataura ivo kuti ushe hunogadzwa netsika, ushe ngaubve kumhuri, uyezve vanhu vehurumende kusanganisa Chiefs Council zvakare ngavarege kupindira nyaya iyi, ngavapiwe mambo nemhuri. Uyezve varege kuvhiringidza dzimba dziri mufamily tree, asi zviri kutishamisa pana Cornelius Chengera anonzi Chivesani ahamo mufamily tree yekwaChiwero. Zvinova zvinotariswa naDA ari ane autobiography yeumambo hwekwaChiwero, ane history yese. Mambo akagadzwa watinoziva isu pachivanhu chedu akabva kumhuri anonzi Tendai Chitini, akabva aenda kwaDA. DA vakatarisa autobiography history yekwaChiwero vakaona kuti umambo hunogadzwa nevatibvu variwo ndio maroyal families. Tiri kushamisika madzishe vakuuya kuzogadza mambo wavo. Zvisiri izvo zvinotariswa nebumbiro renyika yeZimbabwe, zvizo zvinotariswa zvakare kuheritage yedu yekwaChiwero. Iko zvinezvi zviri kutishamisa aida kugadzwa Chengera musi wa7 Mei zvikaramba, akada kugadzwa futi zvikaramba katatu kesi, haana kuti kwa installation, asi ari kupiwa zvese izvozvo. Mabheji anawo, magauni anawo. Tinoziva kuti isusu kana uchinzwiri mambo unopfekedzwa napresident naminister, ndiye anouya nadirector wacho kuti zvinhu zvinzi mambo apfekedzwa, tichitaurirwa pachita chevanhu kuti uyu ndiye mambo wenyu uyu, vachikorokotedzwa. Kana DA chaiye asitauya kumusha kwedu kwaChiwero kwaMarisamuka kuti timuone, vari kungotaura variko kuti ndimambo. Tiri kuti uyai kamutiudzika, vari kuramba kutaura kuti ndiye mambo kwaChiwero pachita chevanhu. Saka isusu sezvo kune dispute yakadai, takaenda last week kuChinhoi, nyaya iyi igadziswa neChiefs Council, nekuti iko zvino bumbiro mutemo kuti Chiefs Council yakuzvimirira, ministry iri kuzvimirira. Patakaenda kulocal government vakati nyaya yamadzishe ndio vanoongorora nyaya iyi vozotipa. Vangezi navachirawo navadanda vachundu negande vari kutaura kuti sezvo akapoinwa napresident ndiye mambo. Isiri kuti kana akapoinwa napresident muri imi maChiefs Council vakaisa izvozvo zviri wrong, yakadzoka ikoko zviri kunzi ngaagadziriswe, nyaya ngaigadziriswe poiswa the rightful house. Hazvireva kuti kana president vaisa izvozvo kuti vaita appointment panochallenjwa appointment iyoyo yorivheswa. Tiri kutenda president nekuti vanoziva mutemo wenyika, igweta guru renyika ino yeZimbabwe, vakashanda maministries akasiyana siyana. Tikuti isu president vanhu vari kushanda kwamuri, vanhu muri dzamunoti ndiwo maziso enyu, aongorore maoffices aya, kunyanya minister of local government, madirectors vatarisai kuti zvavari kuuya nazvo izvi ndizvo here. Minister Daniel Garo ndiwo vaifanira kuti vatarise nyaya idzi, nekuti ndiwo vakati nyaya iyi ngaidzokeri kumusha, asi zvakatishamisa nyaya yakuenda kuRainbow Towers. Painge pakatwa verification nyaya iyi. Tikuda mambo wedu Tendai Chitini agadzwe netsika agadzwe neminister akapedza tsika dzedu. Uyai mimwe ministry mugadze Tendai Chitini, kwete Cornelius Chengera. Tikukumbira kuti muongorore zvese izvi, mutore zvaainazvo, muchengete zvinhu izvi, nekuti madzimambo mazhinji akuswa nemari
asina mari agari. Takumbira kwamuri president pindirai munyaya iyi. Nemuri dzese dzekwachivero hakuna kugadzikana kuground. Kumusha kubva papi nepapi vakuti kwa president vanozviita izvi ndiwo here izvi, asi mimi muchitaura kuti mambo anogadzwa netsika. Pedzisai toda mambo nokukasika. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.